anoshiona ndianiko kunze kwa Jehova shakavanzika teshake anoshiona oshiziva ndiani kunze kwa Jehova shakavanzika teshake anoshiona kunze kwake shakavanzika teshake anoshiona ndiani kani kunze kwake shakavanzika
Hallelujah, hallelujah. Let us make a joyful noise unto the Lord. Hallelujah. Mwari ndi Mwari vanogona. Hallelujah. Ndoda ngokurudzira mumwe munhu muzuva ranhasi. Handizive kuti gore rako rakatanga sei. Handizive kuti riri kufamba sei. But in the book of Ecclesiastes chapter 7 verse 8, inotizvoni, better the end of the matter than the beginning. Hallelujah. Patiri kuimba nziyo iyi, ngatingonamatai tichiti Mwari, pese pandiri kuchema isai mufaro. Hallelujah. Pese pauri kuchema mukati muupenyu hwako, Mwari ngaaise mufaro muzuva ranhasi. Hallelujah. Gore rino richipera, tiri kufanira kupupura. Ngatishaye nguva panapa matestimonies akawanda kuti Mwari vakazviita. Kana vasati vazviita izvozvi, Mwari vachazviita gore harisati rapera. Hallelujah. Mwari vanozviita chete. Hallelujah. Thank you. Makatendeka Mwari wangu, munoshandura kuchema ova mufaro, iko hakuna chinhu chinokukonai. Oh Jesu, munoona kunaka kwe makatendeka, munoshandura kuchema, iko hakuna chinhu. Oh Jesu, Jesu, saka isu tinoona kunaka kwenyu, tinoona kunaka kwenyu muupenyu hwedu, muupenyu hwedu. Tinoona kunaka kwenyu, tinoona kunaka chete, tinoona hande tuni tuchida iso. Abu ande Jesu, Jesu. Ande tuni so kuchema, iko hakuna chinhu chinokukonai. Oh Jesu, tinoona, saka isu tinoona kunaka kwenyu, tinoona kunaka kwenyu muupenyu hwedu, mumuri dzedu. Tinoona kunaka kwenyu, tinoona kunaka chete. Jesu, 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 saka isu tinoona kunaka kwenyu, tinoona kunaka kwenyu mumuri dzedu, mumuri dzedu. Tinoona kunaka kwenyu, tinoona kunaka chete. Tinoona kunaka kwenyu, tinoona kunaka kwenyu.
Mwari tinoona kunaka kwenyu, mukereke ino tinoona kunaka kwenyu, muvana venyu vachapasa kuzvikoro vanobudirira Jesu. Imi Mwari makanaka, Mwari makanaka, imi Mwari makanaka kani, Mwari makanaka, iti Mwari makanaka, kumba kwedu makanaka, kumamasa yedu makanaka, mukereke ino Jesu, ateka bayande kemosota baya, makanaka Jesu, makanaka Jesu, makanaka Jesu, makatina kira Mwari, tinoona kubata kwenyu Jesu, imo muhupenyu wenu, timi Mwari makanaka kani, esate kamashande kelemoho, timi Mwari vanotirwira, timi Mwari vanoisansira, pasinansira, makanaka, makanaka, yenalemosa tebayaka ye, liyatakabasotele bahaya, munotikonera Mwari, timi musimuzi wemsoro wedu. Just lift up your voice and worship him. Chingomurumbiza rande kabahaya, ndiwe Mwari vanotirwira hondo dzedu, ndiye musimuzi wemsoro wedu, ndimi zuro ranhasi nekusingaperi, mazviita mutsvene, Mwari vasingatinyadzise, Mwari vasingatisiye tirito. Tinokutendai Jesu, tinokutendai mushinda werugare, iyemi zvoshamisa, iyemi musina chinokukundai, iyemi musina anomira pamberi penyu, iyemi muzere neukuru, iyemi makatakura ushe. Hakuna mumwe mambo kunze kwenyu, hakuna mumwe ishe kunze kwenyu. Taungana Baba, taungana vana venyu, kuti tisangane nemi, kuti titaure nemi, kuti mutaure nesu. Erabakasika tarabasahaya, yenderebosika tabahaya baha, yeketetereria basika tabaha, yendaria bakasokotoroboshakaka, yenderebosika tabahaya. Tinotenda Jesu. Hallelujah. Uya, weya, weuse, yene. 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 Takumbira uya.
asimuka ndisimbisa ndino kunda zos weya musene zimi mwari wangu nyika ino inanitambuza, nyika ino inanitambuza mwari mukandisimbisa mukandipasima tino kudasose tizatsai baba tizatsai tiza moya moya akataria mapasata pindai moya mangu moya wangu moya mundisimbise Baba ndizatsai nasi yekataria masokotoro bahaya uya imweya zina pinda imu moyo moyo wangu mundisimbise abanzira zenyu zaka naka zine rufeneko makati munatunga mira osevano vanokutemera tauya mama ndisatsainasi tisatsei baba aria makasandariata vitaimo moyo ndavhura moyo wangu mwari ndavhura uyai mugare zvenyu uyai uyai seso ndisatsei mama uyai mweya mutsvene ndavhura moyo wangu pindai mugare pindai mutonge mweyanguti marabakosokototoria basa ndisadzaine mweya wenyu mwari ndisadzaine mweya wenyu mwari ndoda kuzadzwa nemitezo ndoda kuzadzwa nemimwari handidi kuzadzwa nemakuhwa handidi kuzadzwa nezvinorema handidi kuzadzwa nezvinorwadza ndoda kuzadzwa nomweya wenyu mutsvene ndisatsei ndisatsei uya
Tinotenda zvikuru. Thank you very much, praise and worship. Tinotenda Mwari nekushumira kwakadai. Pamanga muchiimba ndichiti Mwari vatokufemera here shoko randinaro nhasi, nekuti muchiimba muri ipapo chaipo pavari kuda kuti Mwari vatisvitse. Ndinotenda hangu zvikuru nekuti Mwari vakanaka. Amen. Ndiri kutoona itori confirmation yemarumbo dzamaimba dziri kuenda maringe neshoko. Hanzi Mwari vari pano aichaisi vanototishamisa nekuti vaita kunge vari kutaura nesu tese kubvira kupraise and worship. Kune kumwe futi kwavakataura neni ndichazoti ndotaura zvekare. Haleluya. Tinoda kuti tiuye tinamate tiende pamberi paivo Ishe vanotitendera kuti tinge tiri pano. Haleluya. Baba, tinoda kukutendai Ishe, tinokutendai nenguva yamatipa. Jehovha, tinoda kukutendai nekuti makatinakira mukati muupenyu. Jehovha, zvese zvatinoita hatingaite musipo imimi Jehovha. Saka Baba, tinoda kungopa kutenda kwamuri. Mbiri ngaipuhwe kwamuri, mbiri ngaidzorerwe kwamuri Jehovha. Mangwanani ano ndinoda kunamata kuti Jehovha, even patimire pano, even tiri muno mukereke, kana pane watinenge tagumbukira tatadzira, Baba ndinokumbira uregerero pane ino nguva. Baba ndinoti mutisunungurewo Jehovha, pamwe tinenge tatadza nekusaiziva, pamwe tinenge tatadza nekuziya, asi Ishe mutiregererewo. Baba, tinokutenda even for allowing us to see the breaking of another day. Pane vamwe vatotadza, asi isusu tagonerwa. Inyasha dzenyu Jehovha, tinoda kungopa kutenda. Chingopa kutenda iro shoko ramatipa mangwanana ano. Ishe ndainamata kuti Ishe mundishandise semudziyo wenyu, munditungamirire mutaure murimi, ndisataure ndirini. Ndinokutendai Jehovha nekuti makakodzera kurumbidzwa mangwanani ano. Amen. Aiwa, ndinoda kukuchingamidzai mose nemuzita ramambo Jesu. Wandinoda kutenda chekutanga ndivafundisi vedu Pastor Dr. Sundire na Pastor Mrs. Sundire. Ava nivava vakandikoshera mukati muupenyu hwangu, handigone nemi. Dai Mwari varamba vachikuitirai zvizhinji nemhuri yenyu yose. Amen. Ndichida kungotendawo zvekare mapasta ari mukereke ino. Tinokutendai zvikuru, tinokudai. Tichitenda zvekare even nemaleaders edu mukati mekereke yedu, tinokutendai zvekare nebasa ramunobata. Tichitenda even nevana vesangano vanenge isu tiri mukati meino kereke. Tinoda kutenda Mwari kuti takwanisa kuve muno pazuva ranhasi. Haleluya. Ndichiendererawo mberi ndisati ndatanga, ndinodawo kutenda my husband. Isu tinovadaidza setitle yavakapuwa kunzi Deacon Tsikada. A man of God who wakes up early in the morning at 4 a.m. to pray for his family. Thank you for your support, Baba. Tinotenda zvekare. Tinotenda neminamato yenyu and standing with me as I continue to serve the Lord, and I'm grateful to you. Mwari vakuitirei zvakanaka. May God continue to bless you. I also would like to acknowledge my children who are here. I think Shumirai. Yes. Vana vangu vazhinji. Saka ndikataura nezita ndendaita zvisiri izvo zvinenge zvaita unfair. Ndinokugamuchirai. Thank you so much for your love, for standing with me, for supporting me, and I love you so much. And I thank God for each one of you. Amen. Ndine shamwari yangu yakanga itichauya, handizive kuti auya here. Kana auya tinotenda, kana uri kunoka unyatsokuona zvakanaka. Ndiri kutozviexperienceawo kuti pamwe achati auya zvake. Ndinotendawo hangu zvikuru. Tinotendawo Mwari
zvakare sekutaura kwandaita nechipo cheupenyu. Kuve panapa inyasha. Tinogara kuMissouri asi we drive 6 hours ndo kubasa. Asi Mwari vanotitendera vachitidzivirira munzira kuti tive tiri pano. Saka tinoda kupa kutenda. Asi ndakatanga prepare shoko rangu last week iro. Asi pana ndichi prepare shoko rangu iri, Mwari confirmed this word on Friday. Ndakandiri kubasa musi weFriday ndinokwanisa kuloga in nguva on time paBible study. Saka kazhinji kana Bible study iripo ndinongopfekerawo mabluetooth ndichiita basa asi ndichinzwa. Saka ndakati nonoke, asi pandakazoti ndopinda paBible study paya, what I heard ndi Pastor Mtoyo vakava vachishare, but ndichingopinda ndakati Mwari, are you confirming or handingachinjeka message? Zvikanzi namufundisi vava vachitaura nyaya yana Shadrach, Meshach naAbednego. Ndikati I'm finished. Mufundisi vakazotaura kuti nyaya yavo yavaitaura hanzi knowing that God begins, he sustains and he completes. Amen. Saka izvozvo zvakakonfirma message yandiinayo nhasi. Ndakaona kuti Jehovah havasi kuda kuti ndichinje. Vakati I am confirming it to you. Kuti uende unotaura nevamwe vako kuchechi kwako kuHIC. Nekuti ndoro shoko randinoda kuti vanzwe. Saka handiti maona shoko iro riri rakataurwa nenzimbo dzaimbwa panapa, handizivi kuti ndiani anga ari musoro wangu aita kuti zvidaro. Saka ndinotenda Mwari, knowing that I know kuti it's not me preaching the word, it is God. Vari kuda kuti titungamirire, titaure shoko ravo sezvavari kuda ivo. Amen. Saka musoro wanyaya yangu yanhasi inoti vimba nomunyori. Ndaikumbirawo kuti ndiverengerwewo vaHebrew 12 verse 2. tichitarira kuna Jesu muwambi nemukwanisi wokutenda kwedu, iye wakasunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake, akashora kunyadziswa kwawo, akandogara kurudyi rwaBaba choushe chaMwari. Amen. Nyaya yangu yandauya nayo, yandatumwa nayo, hanzi isu tisapedzise nyaya iyo munyori achiri kunyora. Hama dzangu, ndinoda kuti ndibvunze mubvunzo umwe chete. Kana munhu akakupai bhuku rine zvitsauko kana 10 or 20, mungaverenga chitsauko chimwe chete chekutanga? Mungati maverenga bhuku rose? Yes, mindiro ndikwete. Munofanirwa kuverenga bhuku kubva pakutanga kusvika pamagumo kuti munyatsorinzwisisa. Amen. Ndichaita ndichimboverenga mbijana nekuti kudhara taita hanzi chirungu chakauya nengarava. Zvino isisi shona takaibhururutsa nengarava yakashara kuZimbabwe. So ndichagaidwa mbijana nekompyuta yangu because shona chacho chakamboti endei mbijana. Yes, taita comfortable. But Mwari vatidzora kuti back to your roots kwatakatangira nyaya yako. Amen. Nokuti munyori ndiye anenge achinyora nyaya zvishoma nezvishoma. Pane zvaanotanga kuzivisa muchitsauko chokutanga, agozoti apa chitsauko chechipiri anotitsanangureizve,
ozoti kana asvika pachikamu chitsauko chandataura ndati chine 20 pages toti chine muchishona 20 chapters zvikamu. Yes, amen. Asi paanodzokera zvekare kuchitsauko chegumi ndo 10 anodzokera komboti nyorei zvimwe achitarisa zvichiratidza direction yekwazviri kuenda. Asi pakupedzisira munhu ndo paanozoziva kuti pandatanga bhuku iri nhaka ndo zvazvichirehwa nemunyori, nekuti hatiziye zvese kana tiri pachapter 1. Tofanirwa kungaramba tirimo mushoko iroro. Hama dzangu, isi ndo patinokanganisa manje mukati muupenyu. Tinoda kutonga bhuku rose tiri papeji 1. Kana zvinhu zvatiomera tinoti zvaperera pano. Oh, I'm finished. Oh. Asi kana goni rikavharwa zvakare tinoti Mwari vandikanganwa. Kana kunyengetera tikanyengetera kwenguva yakareba tinoti nyaya yangu yapera, haisi kunzwika. Asi nhasi Mwari vari kutiyeutsidza kuti usapedzeseka nyaya yacho, iye achiri kunyora. Amen. Mumazuva achangopfuura Mwari vakandidzidzisa chidzidzo chandisingambokanganwi mukati muupenyu hwangu. Ndakanga ndichida kupedzisa rimwe basa randaita ndichiti nganditoripedzisai nhasi chaiye. Asi hazvina kuita saizvozvo nekuti ndaiita sekuda kwangu. Nekuti kazhinji tinoronga toti I want to finish it now. But kuronga kwedu patinenge tafunga kuti tazopererwa manje, Mwari vanobva vatiyeutsidza chimwe chinhu chimwe chete. Ipapo vakanditi ndapererwa kudaro. Zvikanzi mwanangu, ndikati baba, zvikanzi zvauri kundipa timeline ndiwe munyoreri. Ndikati kwete Ishe. Vakabva vati saka regera munyori apedzise zvaatanga. Amen. Kubva panguva iyoyo ndakabva ndadzidza kuti dzimwe nguva tinoda kupedza nyaya mumwoyo umu medu isusu, asi munyori achinge achiri kunyora. Amen. Muchitsauko changu chekutanga ndinoti munyori anoziya magumo kubva pekutanga. Mungativerengerewo here Isaiah 46 verse 9 to 10. Isaiah 46 verse 9. Rangarirai zvino zvapfuura zvakare, nokuti ndini Mwari, hakuna mumwe, ndini Mwari, hakuna akafanana neni. 10. Iye anodanidzira kubva pakutanga, izvo zvichaitika pakupedzisira, nokubva panguva yakare kare zvinhu zvichigere kuitwa. Ndichiti zvandakayarayira zvichamira, ndichaita zvose zvandinotaura. Hama vadiwa, ngatitarisei rugwaro urwu neruchenjeri. Mwari havana kungoti vanoziva zvichaitika mangwana. Vakataura pachena vachiti ndinoparidza kuguma kubva pakutanga. Amen. Izvi zvinorevei? Zvinoreva kuti Mwari havashamiswi nezviri kuitika muupenyu hwedu. Haleluya. Isi tinogona kushamiswa, asiwo havashamiswi. Isi tinogona kuvhiringika nezviri kuitika, asi Mwari havavhiringiki. Isi tinogona kutya, asi Mwari havatyi. Sei zvichidaro? Nokuti ivo vari kuona magumo kubva pekutanga. Haleluya. Saka hama dzangu,
kana munyori achinyora bhuku pane nguva yaanonyora chitsauko chekutanga achitoziva mashoko achataura muchitsauko chekupedzisira. Vaverengi havazivi izvi, asi munyori anozviziva, nekuti ukangoenda pabhuku riri kunyorwa nemunhu ukavhura chitsauko chekutanga ungazive kuti riri kuenda nekupi. Hatizivi. Amen. Saizvozvo Mwari pavakatanga nyaya yako vakatanga vatoziva magumo ako nemagumo angu inini. And I'm not just talking to Kereke, I'm also talking to myself as well. Amen. Ndokusaka vachiti ngatiuyeuchidzanei kuti munyori anotoziva nyaya dzedu. Seizvi zvakaitika kwandiri, asi Mwari vachiti ramba uchifamba neni. Tinoti handichazivi zvokuita, asi Mwari vanoti ndinoziva kwauri kuenda. Tinoti ndinoona sekunge zvinhu zvamira zvangopa standstill, hanzi ndikanamata Mwari vacho havasi kumbondipindura, asi Mwari vanoti handina kumira, ndiri kunyora. Dzimwe nguva hatitambudzwi nezvatiri kusangana nazvo, asi tinotambudzwa nekuti tinoda kuziva chitsauko chinotevera. Asi Mwari havana kumbovimbisa kuti vachatiratidza peji rinoteera. Handiti? Vakativimbisa kuti vachave nesu parwendo rwose. Ndokusaka Jesu akati muna vaHebheru 13 verse 5, handingambokusiyi kana kurasa. Havana kuti ndichakuratidza mapeji ose, asi vakati ndichafamba newe. Amen. Saka hama dzangu, mubvunzo hausi wokuti ndinoziva here zvichaitika mangwana. Mubvunzo ndewokuti tinoziva here munyori ari kunditungamirira. Kana mhinduro iri hongu, tinogona kufamba murugare. Asi tinogona kumirira, tinogona kunyengetera, tinogona kuramba takatendeka. Kwete nokuti tinoziva zvose, asi nokuti tinoziva munyori. Ndiye achatipa simba rekuramba tichitsungirira. Ndiye achatipa kuramba timire, nekuti tinoziva kuti hatisirisu tiri kunyora zviri mukati meupenyu hwedu. Amen. Havatauri oro havavimbise zvavasingapedzise. Amen. Ngatiyeuchidzanei zvakare. Vanhu vanoona patiri nhasi, asi Mwari ari kuona kwatiri mangwana. Vanhu vanoverenga chitsauko chatiri kurarama iko zvino. Hanzi wakamuona here mazuva ano? Wambomuona here zvaari kuita? Kuona kwevanhu. Asi Mwari vari kutoona bhuku rose. Kana tikavimba nechitsauko, tikangovimba nechitsauko ichocho, tinoora mwoyo. Asi kana tikavimba nemunyori, tinowana tariro. Amen. Musoro wenyaya yangu yechipiri ndine nyaya yaJosefa. Ndaikumbirawo kuverengerwa muna Genesis 50:20. Praise the Lord. Amen. Genesis 50 verse 20. Kana muri imwi makandifungira zvakaipa, asi Mwari akafunga kuti zviwa zvakanaka, kuti zviitwe sezvinoitwa nhasi, kuti vanhu vazhinji vararamiswe. Hanzi makandifungira zvakaipa. Mwari vakazvifungira zvakanaka kuti zviite sezvazviri nhasi, kuponesa vanhu vazhinji vari vapenyu. Tinoona munyaya yaJosefa, chitsauko chake chakanga chisiri magumo. Hama dzangu, ngatitarisei tionerane pamwe chete.
kana munhu akaverenga muupenyu hwajosefa kusvika paakakandwa mugomba, chete paakangokandwa mugomba, vamwe vanhu vangu vava kutoti azopera manje is finished. Paakatengeswa muuranda, vamwe vangadai vakatoti zviroto zvake zvapera, nokuti anga arota ka. Paakakandwa mujeri asina mhosva, vamwe vangadai vakati Mwari vamusiya. Asi mubvunzo wangu ndeuyu kwamuri, Josefa akanga ari pachitsauko chipi? Mhinduro yandinayo inoti akanga asati asvika pachitsauko chokupedzisira, nokuti munyori akanga achiri kunyora. Amen. Vanhu vaMwari, chatiri kuona ndechekuti gomba harina kupedza nyaya yaJosefa. Uranda hauna kupedza nyaya yake. Jeri harina kupedza nyaya yake zvakare. Zvose izvi zvakanga zviri zvitsauko chete, asi munyori akanga achiri kuita sei? Amen. Makore akazopfuura, Mwari vakamusimudza. Muranda akave mutungamiriri, musungwa akava gavhuna, munhu akanga asingadiwi akava muponesi wemhuri yake. Amen. Tinotenda Mwari neshoko ravo. Amen. Nemhaka yei ndadaro oro shoko iri richidaro, nekuti Mwari vakanga vatoona magumo kubva pakutanga. Ndosaka Josefa akazokwanisa kuti imi makandifungira zvakaipa, handiti? Asi Mwari vaindifungira zvakanaka. Ende hama dzangu, panoitwa nguva dzatisinganzwisisi zviri kuitika mukati meupenyu hwedu, kazhinji zvino ndo patinozotarira shure, ndo patinozoti ndo zvanga zvichitaurwa naMwari, ndo zvavanga vachiita nhaka izvi. Tinenge taakutoita sekushamiswa, asi munguva yekushushikana tisiri kuzvinzwisisa. Asi kana vazosvika tinozoti Mwari vakanaka, vakatendeka. Amen. Ngatiyeuchidzanei zvakare. Vanhu vanoona patiri nhasi, asi tikavimba nemunyori tinowana tariro. Nyaya yangu muchikamu chechitatu, ndiri kuda kuti batei zvishoma panyaya yaRuth. Mwari vanogona kushandura chitsauko chinosuvisa tikatarisa nyaya yaRuth. Handizoti ndandakupaiwo Ruth 4 verse 13. Okay, mungandiverengero. Ruth 4 verse 13 and 14. I think you gave me up to 17. So ipapo Boazi akawana Rute, akawa mukadzi wake, akasangana naye, Jehovha akamutoresa mimba, akapona mwanakomana. Zvino vakadzi vakati kuna Naomi, Jehovha ngakudzwe usina kukushaisa hama yomumba nhasi. Zita rake rikurumbire pakati paIsraeri. Uchawa kwauri muraramisi woupenyu nomuriritire uchembere wako, nekuti mukadzi womwana wako uyu unoda kunopfuura mwanakomana waunoda unopfuura mwanakomana wanomwe kwauri, ndiye wakamubereka. Zvino Naomi akatora mwana akamufungatira pachipfuva chake, akava mureri wake. Vakadzi vakange vagere naye vakamutumidza zita vachiti Naomi, wakaponerwa mwanakomana. Vakamutumidza zita rinonzi Obhedhi, ndiye akazova baba waJese, baba waDhavhidha. Amen. Hama dzangu, ngatimbonyatsotarisai mudzimai iyeyo yaanonzi Ruth. Patanga kuverengwa bhuku, tinoona kuchema, tinoona kufirwa, tinoona Naomi achiti musanditi Naomi. Apa tinoonazve Naomi achiti musanditi Naomi, aida kunzi Mara. Sei kudaro? Nekuti aiona chitsauko chaairarama ipapo nguva iyoyo.
asi Mwari vaiona bhuku rose. Naomi akanga asingazivi kuti muroora wake Ruth aizova chikamu chechirongwa chaMwari. Ruth akanga asingazivi kuti kufamba kwake achiteera vamwene vake Naomi kwaizomusvitsa kuna Boaz. Amen. Apo Boaz akanga asingazivi kuti muchato wavo waizove chikamu cherudzi rwamambo Dhavhidhi, uye pakupedzisira waizova chikamu cherudzi rwaJesu Kristu. Nekuti kubva kuna Ruth kuna Obed, kuna Jese, Dhavhidhi, then Jesu Kristu. Saka kazhinji ngatingoregai kungoshushikana iye munyora achinyora. Hama dzangu, dai Naomi akapedzisa nyaya yake paakafirwa nemurume nevana vake, angadai asina kuona zvimwe zvetsauko zvakazoteera, nekuti Mwari anga achiri kunyora. Zvimwe pangave paine munhu angave achichema nhasi, kana kuti ari kufunga kuti zvinhu zvose zvamuomera. Asi Mwari vari kuti kwauri, usapedzese nyaya yako, nekuti iye achiri kunyora. Chitsauko changu chechina musoro wenyaya yangu unoti, kana munyori achiita seakanyarara. Hama dzangu, ngatitarisei mubhuku raEsther 4:14. Kana kuti ndichangoti kuitira nguva, takatarisa mudzimai anonzi Esther. Hanzi, zvino ndiani angaziva zvakaita kuti muimba youmambo nenguva yakaitika seino. I think shona yangu ndizozvo. Pane chinhu chinoshamisa pamusoro pebhuku iri. Kana ukaverenga bhuku rose raEsther, unoona kuti zita raMwari haritaurwi pachena mubhuku iri, asi hazvirevi kuti Mwari vanga vasipo. Kana tikatarisa zvakaitika, tinoona ruoko rwaMwari ruchiti kunyange zita ravo risingataurwi, vanga varipo, vanesu, right? Vakanga vachishanda, vakanga vachinyora. Amen. Dzimwe nguva muupenyu hwedu tunoita sekunge Mwari vakanyarara. Tinonyengetera, asi mhinduro yatinoona inoti okay, kana kuti mhinduro hatiione ipapo. Tinochema, asi denga rinoramba rakanyarara. Pamwe tinomira, asi nguva inenge ichifamba. Hanzi delay hazvireve kuti zvatopera kana kuti watorambirwa, handiti? Ipapo ndipo patinotanga kufunga kuti zvichida Mwari vakandikanganwa. Asika kunyarara hakurevi kusavapo kwaMwari. Kunyarara hakurevi kuti munyori amirawo kunyora. Dzimwe nguva munyori anenge achinyora chikamu chinotevera chatinenge tisiri kuona isu. Esther akanga asingazivi kubva paakatorwa mumba yaMamodhekai, Mwari vakanga vachimugadzirira basa guru. Modhekai akanga asingazivi kuti kuramba kwake kukotamira Hamani kwaizove chikamu cheurongwa hwaMwari. Vanhu vaingoona njodzi, asi Mwari vaiona ruponeso. Amen. Ndosaka Modhekai akati kuna Esther, ndiani anoziva kana usina kusvika paushe nokuda kwenguva yakaita seino? Pamwe kune zvinhu zvakaitika mukati meupenyu zvamava musingakwanise kunzwisisa. Pamwe vamwe vedu makabvunzwa kuti Ishe, sei izvi zviri kuitika? Asi nedzimwe nguva, pamwe rimwe zuva muchatarisa mushure muzoti Mwari vakanga vachigadzira nguva yakanakisa seino nai. Ngatiyeuchidzanei zvekare kuti vanhu vanoona patiri nhasi, asi Mwari vanoona kwatiri mangwana. Kana tikavimba nechitsauko, sure tinoora moyo, asi ngativimbei nemunyori.
kana paine vari kuita keep time, kana maakuona kuti ndasarirwa maybe ne10 minutes yakwana. Okay, ndinogona kuita wrap up a little bit. Okay, tese takanzwa nyaya ichitaurwa namufundisi yaMeshach, Shadrach naAbednego. Anditi hazvireve kuti dzimwe nguva hatipinde nemumoto, asi tinogona kupinda mumoto, asi Mwari vanopinda nesu. Varume vakabuda vasina kutsva, zvinoreva kuti Mwari vakanga vainesu. Ndakuenda ndichingoningira since time yapera. Pamwe moto wako imhuri yako, pamwe moto wako ibasa, mabasa ari kutinetsei. Pamwe moto wako kurasikirwa, pamwe moto wako kumirira mhinduro yawakanamatirwa kwenguva refu. Pamwe vamwe havatozivi moto wauri kufamba nawo. Asi nhasi ndauya kuzokuyeuchidzai, hamusi mega. Mwari vari kuti handitongokusiyii, handitongokusiyii muri moga. Nyaya inozoteera ndinozotipedzisei mbijana ndingotaura one thing nekukasika ndinodimbura. Zvandataura kwekutanga kuti ini ndine imwe nyaya yandakandatanga. Mwari havana kuzviona saizvozvo. Ndakanga ndiri kunyora. Pakunyora apa ndikati Mwari nhasi ndatora off, ndoda kutopedza message nhasi. Asi hazvina kuita saizvozvo. Handina kuripuhwa message. Ndakaita sekunge ndakuvhara bhuku. Ndakaita sekunge ndapererwa. Asi Mwari vakazondibvunza kuti ari kunyora, munyori ndiani? Nekuti ndandiroda kutovapedzera. Nekuti ndakanga ndatoronga kuti today is today. But iwe wanga uchitaura kuti ndini munyori. Saka tinogona kushayiwa patience. Iwo Mwari vane kwavari kuenda nesu. Mwari wamasimba usatitire zvakanaka. I know kuti ndapererwa zvangu nenguva. Asi chandakungoda kuti ndipedzese panguva ine ndechekuti ngatizvitaurirei toga tose pamwe chete kuti Baba, nhasi ndinosarudza kuvimba nemi. Handichapedzese nyaya yangu mumwoyo mangu. Ndichamirira nemwoyo murefu, nekuti ndinoziva kuti munyori weupenyu hwangu ndiye anoziva magumo kubva pekutanga. Ndinovimba nemi nezita raMambo Jesu. Hallelujah.